Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Ringave lichiona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi iri Monday. Tinotenda kuti vazhinji taenda kunotsvagira mhuri raramo, tadzoka. Vamwe tine zvatawana, vamwe hatina, asi hatiluzi hope. Tinomuka mangwana, tinoedzazve nenhau yekuti mamiriro aita nyika yedu, munyika hamusisina mikana, asi we keep on putting our trust revolution yatiri kufamba nayo, nekuti iri kutungamirirwa nemweya mitsvene, iri kutungamirirwa nemasvikiro enyika. State capture is a process. Hachisi chinhu chinongoitika overnight. Tinoda kuti tizivisane ipapo. The 2030 agenda is being pushed by Mnangagwa's affiliates, also known as Zvigananda. It started with ZANU-PF Parizvino, but the end game is on the amendment of the constitution and the abuse of the people's mandate. Nepesi yavari kufamba nayo, it's no longer a ZANU-PF issue. It's a national disaster in creation. It needs to be stopped at this stage. Zvisati zvashata. Mnangagwa is slowly becoming another Museveni. Ngaamiswe. Saka ndinodaira kuti message iyi yasvika kuruzhinji rweZimbabwe rwakawanda. How can people assist? Vari kuchema for people's support from within ZANU-PF. They need to be supported. Geza is leading the people at the moment. Isu tichikuprotectai from the abuse of Zvigananda iyi. Nenhau yekuti tafamba tese kwenguva yakareba in the name of the people, zvisinei nezvemapato ematongerwo enyika. Saka tine hukama hwakasimba kuuya kwatakaita kuzokutungamirirai inhau yekuti tinge tichiisa a bridge nekukuprotectai nekuisa mashoko absorbers. Kune leaders e-opposition ari kutengwa to mislead people. Geza ari kuti Mnangagwa and Zvigananda must go. But you see a leader from an opposition vari kuti musateerere Geza zvinhu zveZANU-PF. Alright, toregedza kuteerera Geza wacho. Imimiwo muri kutiwo kudii? Zvatinofanirwa kukuteererai. It's very easy to notice kuti pane vanhu vaakutengesa struggle. And by the time yatichawana enough evidence, damage inenge yatoitika. So the best iripo yakaiswa ndeyekuti munhu wese famba nerevolution. Kana uri murevolution hazvirevi kuti wasiya bato rako. Kuudza mutungamiriri webato kuti izvezvizvi dambudziko ratanaro radambudziko redungamunhu, ndakuenda kunorwira nyika yangu newamwe nenhau yekuti pane hondo iri kurwiwa. Imimi muri kumbotiparidzira muri kuorganiza zvamuri kuorganiza. Sarai, kana tapedza mabasa tichadzoka kumusha. Ndo zvega zvinhu zvinokwanisa kuprotecta revolution izvozvo. Revolution ngaifambe ne one command. One command iyoyo ngaibve kuma commanders
wakatanga naiyo revolution, wari kufamba nerevolution, wabuda pachena vachianaunza kuti tiri kusapota kana kuti tiri kutungamirira kana kuti tiri kufamba nerevolution, ndo kwega kunofanirwa kutorwa command nemasi as far as the revolution is concerned. Kana mazodzokawo kumapato kwenyu, modzoka, you take the commands dzinenge dzichibva ikoko. Musaite mistake yekutora macommands from different angles. Zvinotirasisa the fighting agenda yatinayo murevolution, nenhau yekuti tikatera ma-individuals hatina testimeter yekuziva kuti uyu atengwa kuti aite sei. Comrade Geza was here a few days ago. 3 days later, Zvigananda bought 10 cars, expensive ones, for 10 ZANU-PF provincial chairmen. Nenhau yekuti they have an understanding yekuti hachisisiru chinhu chezanu ichi, it's a straight capture in the building. Saka investment yavo is very enough, iri kuenderana neagenda yavainayo, because to capture a state you can gain billions in few months. 10 ambulances to fake the people. Mumwe wobuda achiti ndezve ZANU-PF vari kuda kupusha nyaya yeconference. Haisi nyaya yeconference, this is state capture in the building. It's no longer about ZANU-PF. Mukanzwa vari kuZANU-PF vari kuchema vari kuti vanhu uyai mutibatsire, takaisa a vehicle yerevolution so that you get a hand to participate. Tikakupai musoro wenyaya, then mobudikira, you protect the mass and the people's agenda. Tibatisisei ipapo. Ndapota hangu musawe discouraged kana kuitwa waved nevanhu vari kushandisa manarrative asiri izvo. Inyaya dzerevolution idzi. Mota dzese idzi nemaambulensi atengwa, why pari kutaura vakuru veopposition vasiri kutenga zvinhu izvi, but pari kutaura vakuru veopposition wotoona kuti they sacrifice a lot of money because they understand the power of the message yerevolution iri kutenderedzwa naComrade Geza. For your own information, when Comrade Geza comes to address you, he is not coming to address you zvinhu zvemumusoro make. All stakeholders, they are putting an input ipapo. That's why muchiona tichiuya tichiannounce kuti mukuru waakuuya, let's listen to the message. Nenhau yekuti we cannot convey some of the information inokwanisa kuconveywa naComrade Geza at our level yatiinayo. We cannot make everyone a casualty. We have sacrificed Comrade Geza to lead this revolution and to preach and share sensitive information to the people. We cannot all of us share that information and become casualties. Tinenge tatengesa revolution. Hakuna revolution isina ma-sacrifices. Kuno ku-revolution wai yedu yatiri kuenda kunopisa kuti iyi ndo chipiriso chichasunungura vana veZimbabwe idzi Geza. Saka Geza is not an individual. Geza is a sacrifice. Saka kana uchiuya uchiti mukanzwa vanoshoropodza Geza, even vari kuopposition, Zvigananda, izvo zvinopiwa mari zonzi ndimi muri kuteerwa nevanhu, ndimi muri kutungamirirwa, ndimi mune messaging iri kuenda kuvanhu. Mari mumasokisi iyi hamuchatauri anything zvekuti tsigira, just keep quiet. Nyararai. Ndo zvega zvavanoudzwa. Their silence is enough because Zvigananda will sail through. Because patichatora time to organize under the political parties, ivo vanenge vatoenda maagendas avo anenge akumberi hatizovabata. That's the reason why a revolution was declared. Ndo saka tiri kuti famba nerevolution, tungamidza revolution pamberi. Mota dzese dziri kutengwa naChivhayo haisi mari yake iyi, imari ye2030 project
and Tagwire is presidential bid. That investment hainei nezvishoma zvamuri kutarisira izvi. When you are praying wanawe revolution, don't close both eyes. One eye must focus on the prayer muchitaura nevari kumusoro. Another eye must be open always ichitarisa kuti where is the enemy coming from. Wangatya kubudisa 10 million wachitenga zvimota zvese izvi, iyo in 2 years dzavada kuita buy in time they can steal billions. Saka don't play panyaya yerevolution. Even Bible rinotaura kuti vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya ruzivo. Kuparidza kwatiri kuita vhangeri rerevolution is for us to get a clear understanding kuti mass nzwisisai kuri kubva nyaya dzerevolution nekwadziri kuenda. Support the revolution and protect yourselves. Even mbuya nehanda paakaona kuti Smith anetsa, she called for a revolution. Pasina pfuti dzavanga vainadzo black people, pasina mari yavanga vainayo. Chaingotaurwa nambuya nehanda ndechekuti tora gidi uzvitonge. Gidi racho ranga risitoripo. Asi pakauya the spirit of oneness amongst the people of Zimbabwe, wana wambuya nehanda pavakangopa the spirit of the oneness, masvikiro enyika, everything was added unto them. Wana Zipra forces vamunoziva ndo vakatanga nacho chimurenga. Ndo vakanga vaine access to all the ammunition vatungamirwa nemidzimu yeZimbabwe. But there were people waita administration wakaita sana Comrade Mpekezela Mpoko the late. He was doing the administration of diverting even some of the ammunition from Zipra forces achipo wamwe wake from to the Zandla forces. Nenhau yekuti vaiziva kuti they are fighting one agenda. When they were empowering each other, wana Comrade Mpekezela Mpoko, wana Comrade Nkomo, they didn't even have a thought yekuti vari kuzanla vachashandisa zvombo izvozvo to attack us, because the spirit of oneness was amongst them, and they did the same. All the ammunition dzaibva from the good administration yeZipra dzichipiwawo vamwe vanga vari kuzanla dzakashandiswa to fight the common enemy. That common enemy was Zvigananda. Ndo saka tiri kutaura the spirit of oneness, the signal of unity inoparidzwa nemamwe macomrades kumamwe machannels. Just a quick one, macomrades, nyaya yenyu tainzwa, timirirei tikapedza kuadresa tinenge tiinemi. I'm sure my administrators akupai that feedback. We will be with you shortly. Wake up Zimbabweans and make sure kuti ziso riri kuramba riri pamuroyi. Imo murevolution medu vanodyara a lot of Zvigananda. Tamboadresa kuma WhatsApp groups nyaya dzevari kuuya vachipemha mari vachiita kunga sevane magenuine problems, vachiti tokudzorerai tatambira, vatambira havachakudzorerei. Vanhu vakatumwa to destroy the spirit of the revolution, kuda kutsvibisa mweya, the spirits of the mass. Saka tati ngazvimiswe izvozvo, siyai kukweretesana mari nevanhu vamusingazivi. In a revolution we have one agenda: to fight Zvigananda and avoid the state capture. Asi wakatibata muchitipa zvichemo zvevamwe macomrades amasangana nazvo, tapa secretariat mazita enyu. Pamberi apo kana zvikatifambira zvakanaka tichazoona kuti tinokubatsirai sei. But please don't trust anyone in this revolution. Fight
with anyone, with others. Chatinoziva chinotibatanidza pano parevolution inhau yekuti muwengi wedu tinomuziva. We don't have common problems. We have common enemy here. Saka ziso ngariende pamuroyo. Musatarisane pachenyu imimi muri kumagroups kwamuri murevolution. Kuti ninga anorarama sei. Kana uri kutambura tsvaga mari kune hama dzako, don't come to our people vari murevolution. Pasi nazvo. Zvinodzikisira mweya yevamwe vari kufamba murevolution. We are not here to finish your problems. We are here to help each other fight the common enemy. Mnangagwa nezvigananda. Saka, let's focus on the agenda. Zvigananda, they are on a mission of state capture. So they can do anything. Anything, they can do it. Mukaona nyika yakutengerwa maambulance nachivayo. It means it's now a failed state. Wachiwenga pawakamisa mota dzeCentral Committee dziya dzakazodonetwa as ambulance again, makadziona. These are the dangers of state capture. Minister of Finance Wanamturi Ngube anenge asisina anything pamari yehurumende, nyika haina mari. That's why he is trying to put a lot of taxes on the people. He is overtaxing the mass. In a way kuti he wants to save the people, but hapasisina channels ekuisa mari to the treasury. Mari yakuenda kuhomwe yevashoma. Pavanonzwa kuti ruzhinji rwachema, they decide what to do with that money. Wakatanga kupusha narrative, zvanzi munhu ane mari haudzirwi zvekuita nemari yake. Mari yako ipi mari yenyika yamunenge muchibira nyika? So they do lipstick yekuzora mwana bota pamuromo. Wonza mamona akatozara bota pamuromo anga achidya. Kune vasinganzwisisi manyika bota porridge. NgesiNdebele it's porridge. Just spreading porridge on a child's mouth, but mwana iyeye asina chaadya. State capture iyoyo in its simplicity form. Saka Minister of Finance hapana chaanenge achinacho. Unotakurwa neambulance inodhura kuenda kuchipatara. Kuchipatara kwacho kusina mishonga. Kuchipatara kwacho kuna doctor ari kuhora less than $500. Izvezvi tikabvunza kuti do we have neurosurgeons munyika medu? Answer yacho mukainzwa you panic. Hatichakupei the correct statistics because mukanzwa kuti pana 0 vanhu munoita maBP nemastress mukatanga kutifira. We have extreme situations dziri munyika medu dzekuti we avoid sharing with the public kuitira kuti at least mungofungidzira kuti makachengeteka. From today onwards, hakuchisina chinonzi ZANU-PF kana chinonzi opposition. Kwawe ne revolution versus zvigananda. It's either uri kufamba ne revolution kana kuti uri kufamba nezvigananda. Muri kundinzwa here? Kana usiri kufamba ne revolution, it means uri kufamba nezvigananda. Full stop. No other explanation ipapo. Munenge muchinyebera vanhu. Isisu unozo explainer wawa a casualty because you are an enemy of the people. If you are not with the revolution at this moment when people need everyone more than any other time, it means you are the enemy of the people. As simple as that. Vanhu vatambudzwa nezvigananda woungana kurevolution wonzwa umwe achiti siyanai nageza ndezvezano.
imi pari kubiwa maresources enyika, pari kubiwa pese all these resources, muri kutiwo kudii? Pari kuitwa mamoves estate capture, muri kutiwo kudii? Pamuri kuingwa nemari nezvigananda monzi keep quiet, muri kuirambawo here? Tapota muri yeZimbabwe, let's all rally behind the revolution in the name of the people. We thank you.